Kutaura kwaMwari, kutaura kwemweya, zvinhu zvinozivikanwa nevanhu kuti Mwari mweya. But vazhinji vanoziva kuti mweya inotaura. But mweya une muromo here? Mweya unoshandisa muromo here kutaura hongu? Nguva dzose here? Aiwa. Dzimwe nguva mweya unogona kutaura nemi kuti ndiripo, usina chawashandisa chaunonzwa but chaunoona. Wototarisa, wotonzwa mweya uchikuudza kuti ndiri pano nekuda kwezvawaona. Sekutaura kwatakaita svondo yapfuura pandaidzidzisa nezvekunzwa Mwari, ndakataura kuti imwe nguva chakakosha hakusi kudzidzisana kukosha kwekugona kunzwa Mwari paanotaura, but kuziva matauriro aMwari, kana kuti language, kana kuti nzira dzaanoshandisa kutaura nevanhu vake. Kazhinji tinonzwa vanhu vakitaura kuti uyu nhingi ane mweya wetsvina asati anamatirwa, asati amanifesta. Chakuudzai kuti anawo zvinhu zvamaona, zvakuudzai kuti ndini mweya wetsvina wechakati, nekuti asina mweya uyu zvakati haagoni, zvakati haaite. Mukaona mwana ane 12 years akuenda kubhawa kunoita chipfambi, asingatye zvidhakwa zvakachembera, asingatye zvidhakwa zviri kukosora nekuda kwekuputa fodya, zviito izvozvo ilangweji yemweya wetsvina yekuti ndiripo. Saka mukaona munonzwa zvataurwa nemweya wetsvina kuti ndiripo, ndagara pamwana, ndaakumugonesa nekumuitisa. But kana zvakanaka, zvinonetsa kuona kuti Mwari vataura kuti ndiri pano, ndakubatsira. Of course, tinaro izwi rinogara rakataurwa nevanhu kunzi musi weSaturday takaona Mwari. Munzi, chii chakaitika? Wozonzwa kuti mwana akadonha 5 meters kubva mudenga achisvika pasi achirovera pasimende. Vakaenda naye kuchipatara, akaonekwa asina injari, asina kukuvara. Mwari mamuona papi? Mamuona pakusaitika kwezvinotarisirwa panenge paitika zvinhu zvakadaro. Mobva maona Mwari pachiitiko, asi musina kuona Mwari in his form, kana kuti nemuviri wavo. Saka Mwari vanogona kuonekwa nemabasa, Mwari vanogona kutaurazve nemabasa. Saka vakaita basa, unofanirwa kunzwa kuti vakuudza kuti ndinewe, ndinokuda, ndinogara newe. Wotoudza vanhu kuti inini Mwari vanofamba neni. Wonzi vakandiudza kuti ndinofamba newe, ndinokuchengetedza, hakuna chinokuwana. Woti vakakuudza sei? Wakarota here? Wakaprofitwa here? Wotaura kuti aiwa, pane musi wandaifamba, ndokubva ndatsvedza ndikanovira padombo 3 meters, ndikarovera nemabvi angu, ndikasimuka ipapo ndisina kukuvara, ndisina kufamba. Chiitiko ichocho nezvisina kuitika pachiitiko ichocho zvakandiudza kuti Mwari vanofamba neni uye vanondichengetedza kwese kwandiri vanenge vaineni. Wagona kunzwa kutaura kwaMwari, but kwaitika kana kuti kwauya kubudikidza nekubata kwaMwari paupenyu hwako. Ndiri kudzidzisa pamusoro pekunzwa language yaMwari, kuti nguva dzavanotaura nesu nenzira isiri yatajaira, kana kuti isiri iri verbal, kana kuti audible, tinonzwa sei. Saka iriko nguva yatinofanirwa kunzwa Mwari namaziso aya atiinawo aya, nemaziso understanding, ekunzwisisa kuti right, uyu ndiMwari aita izvi. But zvaazviita, azviitirei? Azviitira kutaura chimwe chinhu kwatiri, nekuti Bhaibheri rinoti action speaks louder than words. Saka voice raMwari rinogona kuva very loud
kwauri kubudikidza nekubata kwaMwari kana kuti nemaacts aMwari. Saka patinoona zvatinoona, ngativhure nzeve dzemweya tinzwe zvatinofanirwa kunzwa. Regai ndiverenge Bhaibheri kuitira kuti tinzwisise ndatiripo patopiki yedu imwe chete iyoyo, the year of good open doors, gore remikowa yakanaka yakazaruka. Ini ndakawedzera kuti good big open doors, because akaita open ari good, akasunamiswa akasiningwina ari matete, unotadza kubuda nezvimwe zvinhu mumba. Saka kana kupinda nezvimwe zvinhu, saka tiri kuda magood ari big, ari open madoors. Bhaibheri rinoti iro, ndinoziva mabasa ako, tarira ndakaisa pamberi pako mukowa wakazaruka, hakuna ungagona kuupfiga. Kuti une simba shoma hako wakachengeta shoko rangu ukasaramba zita rangu. Nyaya iri pakuti chaanga asina munhu uyu, chaaifunga kuti haana isimba, ranzi une simba shoma hako, kureva kuti kana ari mumwe paaienda kuna Mwari ainokumbira simba instead of kukumbira kuona, kuti aone zvaari kufanirwa kuona, aone zvaari kufanirwa kuona zvaitwa naMwari. Saka nyaya ndeyekuti paari kuzonzwa Mwari vachitaura, ari kuvanzwa vachitaura zvisinei nezvaari kufunga kuti vanofanirwa kutaura nazvo, kuti tarira ndawedzera simba. Ari kuudzwa nhau yekunzi vhura maziso ako uone zvandaita, kwete zvawaita iwoyo zvekuneta izvi. Ndo pakabva nhau yekuti takati zvino Mwari wacho tinomunzwa sei tapinda musituation, Mwari tinomunzwa sei. But musituation yese panenge paine voice raMwari, pane izwi raMwari. Alright. Regai ndipe maexamples andambopa kuchirungu kuti tibate zviri nyore. Pandataura kuti Mwari ndiMwari vanotaura nenzira dzose kuti isusu tinzwe. Ndadzidzisa pekutanga ini ndikati shamwari yangu ikauya ichikumbira mari, kana ndiri munhu ari sensitive to the voice of God, akatrainwa kunzwa kuti Mwari vari kutaura, ende vanotaura nenzira yose, ndikaverenga mari ndikaisa pasaidi apa, akumbira 500 USD, ndikaiisa apa, ndikaidzokorora kuti ndiregere kumupa mari yakashota kana kuti yakawandisa, ndikaona mari ya 520, ndobvisa 20 US ndoisa pasaidi, ndoverenga, handitika ndambotanga ndaverenga, pandaverenga ndati 500, ndobva ndaverenga kechipiri ndoona 520, ndobva ndabvisa 20 ndoisa pasaidi, ndobva ndaverenga, ndobva ndaona iri 490, ndobva ndatora 10 ndobva ndaisa apa, ndobva ndaverenga, ndobva ndaona ya 500, oro ndobva ndaona yatowedzera kuti ya 470, ndodzokorora ndoona mari ya 510. Ndaita mistakes ekukaunda 5 6 pa 1 mari, pa 1 munhu ari kuda mari. Mwari chavari kungondiudza, vari kundiudza nhau yemistake yedecision iyo yokuti decision yekupa Georgina Peter mari uchiti ichadzoka is a mistake, because mari haisi kudzoka uye ukama hwenyu hwakuparara. Saka ndofanirwa kutoti varume Mwari vanditi ndisapa George mari, wondibvunza kuti wanzwei, wotaura kuti ndaverenga mari ka6 ndikaita mistake yekuiverenga ka6. It's a mistake kupa mukoma George mari, Mwari vataura. But vangani vanoziva kuti Mwari vanogona kutaura newe uchiverenga mari, kuti mari yauri kuda kuendesa iyi, it's a mistake, investment yauda kunobhadhara, yauda kunotenga
kubirwa nezvinenge zvaitika. Saka kunzwa Mwari kunobva paalertness, kunobva pazivo, kunobva paunderstanding. Ndambotaura zvakare muenzaniso wenyaya yemukadzi aitaura kuti baba ndoda kutenda kuti pandakauya kumahwanonwa ndichiri panze makaudza munhu aiva padhoo kuti bvunza kuti pane mukadzi here anodonha. Hakuna akambouya achiti nhai baba makazvoona sei kuti munhu asati apinda mukati munotaura kuti pane munhu ari paqueue auda kutopinda anodonha. Mwari vakandiudza nekudonhedza anoindi mota yaiva muruoko rwangu kairi. Yakadonha ndobva ndainonga ndobva yadonha zvekare. Ndokuziva kuti ina handidonhedze zvinhu. Ndokutoziva kuti ndiri kuita sei. Ndiri kuudzwa pamusoro pemunhu anodonha akutopinda muno. Ndobva ndatomhanyirira kuti ndiregere kukanganwa kuti anodonha ngaapinde. Ndobva atopinda. Nekuda kwekuti Mwari vataura, we are trained, we are taught kuti the moment you hear, to begin to hear God, ask for details. Ndakutanga kuaska for details panhau yekudonha. Ndakutomuudza kuti Mwari vari kuti A, B, C, D. But zvatangira painstruction, pamessage yekutanga kuti pane munhu ari kuuya kuda kunamatirwa. Munamatire nhau yekudonha. Vataura sei? Chanzwa message iyoyo. Ruoko rwangu neanoindi mota. Ndo zvakanzwa. Ndobva zvadonhedzana. Ndobva ndatoziva kuti pana anoita sei? Anodonha. Asingafani kunge aidonha because iye haifani kunge ichidonha. Munhu afani kunge achidonha. My God. My God, my God. I hope zviri kujeka. Zvakakosha kuti uzive zvinhu izvozvo because uchasangana nezvinhu zvakawanda mukurarama gore rino. Mwari vachitaura newe kuti dhoo iri ndavhura, iri ndavhara. But vachitaura nezvinhu zvakaita seizvozvi. Ndambotaura kuchirungu zvakare nyaya yakaitika ndaenda kugomo kunonamata ndine varume 2. Takanoita mazuva asi 3 kana 4. Absolute tiriko tatotaurana kuti day number 4 or number 3 iriya tichabva kuno kuma 2 todzika yedu gomo totakurwa toenda kumba tosvika tonodya porridge tobepura. Mwari ndokuuya kunondiudza kuti dzikai gomo kuma 8 makuseni instead of 2. But vakataura sei? Kwakauya shiri. Handizivi kuti zishiri rinonzi chii, but raita noise yakanyanya. Vandacheuka pekutanga. Ende ndobva chabhuruka kuti buru chichiuya kudhudze kwatanga tiri. Vachatanga kuita noise. Chiri kutoona kuti chakatoita ingwe chaita inspiration yekuti chandiona kuti ndacheuka ende isusu tiri kuchiona vachauya padhuze. And immediately, because inini ndine intelligence yekuziva kuti nothing just happens. When you are spiritual, everything is a message. Action yezvinhu yenature, action yemunhu speaks louder than words. You can hear God by observing God's creation. That you can hear God by observing God's creation. Otomunzwa kuti Mwari vari kuti zvakati. Ndiri Mwari wakanaka, ndiri Mwari vanogona, ndiri Mwari vanoita zvinoshamisa nekuona creation zvairi kuita. Tiri tese. Saka yarira ndakati noise yechishiri ichi tinonamata sei? Ndikati something chiri kutaurwa naMwari about noise, about disturbance yekunamata panapa. Immediately I then asked for details. Ndanzwa if when you hear God, ask for details. Oh yes, oh yes. Immediately vandaudzwa kwakomana ndikati wamana hanzi naMwari tiburuke gomo izvo zvande. Ndobva tarongedza papa kwata takurongedza kuputsa matende kudini sunge haikona kutaura nenzara iri takudzika gomo. Tichingosvika mujinga megomo takasangana nemasoja, hundreds of soldiers vanga vari kuuya kunoita madrills nematrainings the whole mountain. Exactly the disturbance yakaitwa neshiri and the noise yakaitwa neshiri, because they were busy singing and making noise just like the bird. Saka ndopa matauriro akaita Mwari kwandiri shiri ndikainterpret kuti disturbance ine noise mukati. Saka Mwari vanotaura newe every day, but iwewe hauzive kuti ndiMwari vari kutaura newe because yauya iri shiri. Hauzioni ndiMwari vari kutaura newe nekuti chataura newe imotikari. Let me give you another example.
of how God can speak to you. Ndambotaura yemari ndikauya yekugomo ndikauya yeku ma one on one. Pandoda kutaura imwe. Mwari vanogona kukuudza kuti nhingi ari kuuya mangwana kana kuti masikati. Unotanga kumufunga. But vangani vakatanga vanoti endai munotenga huku. Nhingi ari kuuya wotaura kuti sei akufonera wotaura kuti aiwa anaundifonera ndiri kumufunga. It's a sign yekuti ari kuuya. Because we were never taught to hear God. We were taught to be heard by God, but not to hear him. But secret ye breakthrough, secret ye advantage. Iri pa voice ya Mwari. The voice of God is the technology